Gorilla se wandeedza kaiwe. Ndiri bhodha angu nanangu kuchiedza kuti over. Andingamboda nemunhu ari ndini wari tazonitenga kuti andoda. Haisi pressure kuti it's over. Ini nani singanombokudoita sese. Yeah. Nesa. Uri kuita sei? It's over ka. Ndakutongodii, ndakutongotora masini angu. Yo what it's over yo ton. Akepsara naye achinerwa. Yo Fred wakanipinde nditore fridge yangu. Aiwa tingambo. Fridge yechiko uda kutora chi? Andoti it's over ere. So kana ukarambwa unotora zvinhu ndianakadaro kuti kana ukarambwa unotora zvinhu zvaunenge wakatenga. Aiwa chini chindangoisa kuti ndikwanise kumwa mabhi yangu iruma naomba kutengera taya yako ini. What it's over. Ndinotora twangu ndibude ndibaye sematora ndaita phone. Ndibhadhare kunakirwa kwakaita December wese. Unondidzosera sei? Kudi? Kunakirwa. Takanakirwa tese unopenga iwe. Utotaura kwani master taitochinjana kunakirwa ndakambokumanikidza ana ukurepa ini. Shavura nditore masini angu iyo ndo what it's over kayo. Indana ndinogara ndisingachatombokudewo. Nandoda tongoya ndichotora masini angu bva nditobaya zvako. Iyo ndo wasitogona kutaura kuti it's over. So it's over zvaita ndifile full tora masini angu. Ayo ndipe masini angu. Aiwa vhura ndipinde nditore fridge yangu tongobaya. Ko indo chinonetsewa andoti it's over. Ine vatiadana anaka. Inongotora masini angu ndobva tatongobuda newe tongodziva zvapera tichamboonana futi. Aiwa uchitora futi fridge rakula. Aiwa vhura nditore fridge. Andipa ndatora phone. Ndatora phone yangu nice. Ndakutengera phone nebonus. Waona bonus. Phone yako it's over kaiwe nini. Akepsara zvakona yabuda mutu. Baba na mai uchitaura kuti it's over inzira ipi yakawambona yakadai so. Aiwa tingatotaura tingaroora. Kutaura nachi kuroorana sei kuti it's over. Ina ndisingatombokudewo. Manje undiedzine nzira yakadaro shavura nditore fridge yangu ati it's over iwe. Ndosetowa nemunhu broke guy nini pawakumboona nda broke guy nini. Aiwa nditore masini yangu ayo sha atinoita zvona. Aiwa vhura nditore fridge yangu. Aiwa vhura amendedze masina. Aiwa kutaura nangu chaita atichatombotaurana. Vhura nditore fridge yangu. Aiwa vhura nditore fridge yangu ndibaya. Ini handisi kufarira majokes ako wangu achitomboita niniwe. Vhura nditore fridge yangu ndibaya. Aiwa kana yotongoti sina tichadanana sha. Ini phone yangu ndatotora